Iwe ukaziwa kuti ndapisa ni. Kumadota charo. Zvekupisa jira ina kuna kwa wakapisa. Nuri jira wakatusimuka kazi wako kutura ni muno. Ana kuwe. Kupenja utano dzinotosa pendi vakatongotakura pendi vakaenda naro kumba kwavo ndakatera kuzowana kumba kwavo vakatifushira munhu vakatobuda kuburikidza nekunge tatoswera tichinetsana vabereki vacho vakuti ini michienda yekumapurisa uyu nekuti akaya kumba kwedu akabvuta pendi renyu akaya naro kuno kuzvishuwa pamba pavaigara pambari pamba paambuya vavo ambuya vavo vakapupura chikwadi kuti pendi iroro rataurwa nemusikana anoshanda panapa achiti uyu akasvika achiratidza musikana webasa kuti ndatiza nependi iri ndakumugadzira achapfidza. Saka pendi tikazotera nasekuru wake ivo vatogara navo kumatanda rakanobudira mumaoko make achitonzira kukura munhu ini ndatomudzira kuenda kumapurisa akazobuditsa pendi. Pamusoro imamo. Aiwa, ndikukwete. Kwete, ini kupukana nazo. Ndikwete papi. Ndikuramba pakuti ini ndakatora pendi ravo ndichena naro noti ini zvinhu zvavo ndasisine. Zvinhu zvavo zvaigara namaiguru. Ini hapana mwana chinhu chandaigara navo ava chitupa chete. Nice. Zvinhu zvinomutswa kuzvikira. Ina akwanza muvira. Ina ndisikuziva mama. Ina hapo pete kurambira mama. Kuti kashidza vanhu vakataura yako. Vanodedzwa zvavo. Zvinobhadhara hangu mama. Pamusoro ichangamira sekuru vanina vana masadombo vangu ava nyaya vanoiziva chairman vanoiziva nyaya varumisa dombo sadombo we kuiziva kwavo vakaera vakaratidzwa here kuti ndei takavazivisa nyaya yacho mushure mokunge avabatiza nependi aseku nyararei dzimisa dombo vana nyaya yejira mwana waibvo saka vakambonesa kuti ibude saka vakamapurisa nziende makwena akuna mapurisa pakazobuda pendenzi yakatobva munyika yakafushirwa here ini ndikupokana nako ini mama nekuti inini pava kutaura ivo kuti nai mamai baba vakagara kumashure uko nokuti zvataurwa zvekunonga vanambozvikuti ini ndafunga kuti saka tatawawire ngakuti vamwe vaida kugadzira nyaya yakagara ipapa mambo tachokwadi pamberi pamwari baba kubva tichitanga nyaya kusvika pari zvino vanonga vari vese vatisindike vese nokuti inini handiko kuzivinavo inini nazaroseka iwe ke dzidzisa kutaura chokwadi haisi chingiswa unopeta yakawandeka jira unokusaka jira unopisa doune problem ye kuzvese kuramba munhu akarwadziwa ayawo munhu akarwadziwa bapula yamukuru une makore mangani teerera makore amudharaunda 72 years chii chamukanyepere mwana wenyu chamukanemuona kuti chapupu chokunyeka mukomana adzoka kuti azoiwana pendi ambe kakupira idasha pendi akazodzoka nependi azoiwana vamagara kudzoko mudhara nokuti aizidedzisikuwa vanodedzwa mavanoti inini handisi kwanisa kuti bhadhara ozi inguva aiwa kuti jira nguva uchitaura zvinhu zvamanyepa ini handisi kupaziva mambo ngavataura zvinhu zvavari kuti asi hapana chandikuziveni inini hapana chandikumboziva makafunda kana mapurisa unomboenda handina kuenda mumapuriseni aiwa hapana kuenda mumapurisa chokwadi chakanakachangamire ndechekutoti nyaya dzinotoro vanhu vakawanda vaisa chairman chaya chemuvhiliji munogara sekuru nyaya ndakavakurira kuti pakudzoka kupendi ndakayadziwa ndichivaudza kutika vashedza vanhu vakwanisa kuti bhadhara nokuti unenge wakubhadhara isusu kuti kutipedzera nguva pamusoro imamo kana ini ndakatakura pendi ravo aditi ndichida kuvagadzira aditi vaizoedzokere chikumba kwedu kuyozonditora tinogara tese ini vachizoti ndaida mukadzi wake vanenge achida achida munhu
Mumba mune gulo nemunhu. Sika muzani zvigulo. Ndauza munhu wangu. Kai bachi. Sika hangu mune vanhu. Sisa ine modhora chira. Muna nemswa 18. Munhu kuzotichira rawe ndoda kuona kumuchi. Mambo jira ndakapisa. Dati manage. Munhu uzwisisa ika iya isu andikupa option kuti kana musina tati uyaenechi. Cheti. Munhu mudai. Imbozo nombotambirwa sekondowesatsa. Kana unokutopeka kuti zvishwa. Unombodzedzereka wakuti zvichiso. Ukazoya usazvidigira madota mamachira mapisa. Unongondigira jira racho. Ndona ndoda kuona kana unazo 18 miri. Anditi owanechi. Kana paunodzoka iwewe unondudza kuti ndakushanda zvinoma ubvawaenda kumunhu wako kuti uyashanda zvinoma unowana jira racho unowaenda naro kuna munhu wako unobvisa zvaakaita unoisira jira panapa kana kusunungura hanenge nambudzi yako nomwana mbiri unokora wakati 19 years. Pamusoro imamo kojira ndinotora sei mai guru ini mukadzi womukuru anditi ari kuzviziva kuti mai nini vakapinda mumba vachitora jira panza vachibvisa zvishwa mai guru vakamira jira timuchekuinotora paisi takakanda mutoileti vachauya mai guru mambo inini futi ndiri 1 ndaita ndiri 1 anditi pamapa pavaungana vese ini ndaita ndiri 1 saka jira iri naisisi shashana iwo munomuzita ndokusunungura uya kuti ndokuda ndakatoramba murume ndizvozvo saka usi 1 namamba kutaura kuti wako saka kwatiwo umbanjiri 1 akunyepa masi saisa kusati wakazi chikunetsa namamushiro matandina meguru anorekeza mukadzi wakuasingina wenyani iyanzari kuya kuswa ini murikuwe unomutrasa here ameguru amen iyo munhu wakwai kunyarara wamheka kumutrasa kunacha kumuchakuba chokuona kusajira nditeerera kana wamheka kutrasa amaiguru amaiguru nenditaiwedanandi vakaona chipisi nakuti gavachuro aita chamunhu wakuti amenogawatrasa maiguru zvavawanouya asi apasi pekutanga chiva tichinetsana kuti vamaiguru vachingosaidira apo vachinetsana vachingosaidira apo saka vanouya zvavaini ndinouya hangu mama handirambe kuuya vanafonera vaiguru vafonerwe kutofona so vadzinze nokukurisavanaye vasati vasangana nababa vafonere shamu toshiba enda yapa angadedzinamba yaita